kuti marizotsi akazokunda nezuro asi wakambouya last month wachipa feedback wachisiwo chatinesa chakatora temuzatoka nozvekukunda ndechekuti mabinzi emwana anga ari exposed to the sun nzinji saka dna yanga yakagezwa saka from last month wakadzoka ukatora chikati yawaifungidzira kuti ingava pama2019 so pawakauya kuzotora dhatikati vakatiudza kuti zvinozvina 21 days process yacho kusvika maresults apo tinova 21 days takakwana last week saka nesuro ndoko wakadzotesa saka results apo tachiprotima izvozvo ndakubatana nefamily arrangements acho eburial akadira sei uyezve anochengetwa nemwana.